Yes. Say. This is kunakidza. Right. Apologies for the technical chapter. Any inconveniences. So we are back again. We are going to be talking about nyaya tachitaura yevana vanga vachirovana threesome. Vachitotera video kudai so vana ivavo. So don't have to discuss it. So what I'm gonna do is I'm gonna add a comment in the comments box. I'm gonna be putting a link yaunokwanisa kujoina nayo this conversation so that we can discuss it. Am I live? Public. Okay. And easy. Yeah, I think I am live. Right, so there's a link and I say you're going to see that link. Here, streamia.com, K8TT. You click on that link. Okay, yes, people are here. TP video link, yes, there's a link. Tavonga Kahove sports updates. This is a cost. I'm sorry, guys, for what happened. So just invite others. Yes, this is it. Yeah, Andre Borse. Nice one. Yeah, ndandichiti izvoni unoona mazuva ano chiroitika kuti vabereki vakutengera vana mafoni vachiri vana vadiki, ende zvimwe zvacho zvavanenge vachiona mumafoni nezvaakuitika mazuva ano soka anenge ari mawani. Saka vanenge vakutonoda kuona kuti ndizvo here zveshuwa zvatanchiona kana kuti hasiri izvo. Through mafoni vanokwanisa kugugula zvinhu zvakawanda. Like kuno kundiri kuCape Town. Vane sister vangu inini vane mafoni ekuti foni yandoshandisa inini itori diki than mafoni avanoshandisa. Vamwe vanenge vaine mawifi mudzimba, data chichi, saka vanosecha zvinhu zvakawanda. Netumwewo tuvana twemazuva ano twangwarisa. Saka mukuona manje zvafanana izvozvo nemawedzi ataakutaura mazuva ano chaiwo haasi right. Saka ndozvotokonzesa kuti vana vemanje vakutoona seunge vatokura vatovamo mazviri. Uri kuibata? So what do you think can be done kuti kuti vana vasava corrupted nezvinhu zviri kuitika izvozvo? Zvonetsa manje noti like apa tiri mulockdown, vana vakawanda vari kushandisa malaptop, vamwe vari kushandisa mafoni kuita zvechikoro. Saka kuti umutorere foni umutorere laptop hazvichaiti, unotongomusiya akadaro. Zvonetsa kuti unozvikontrola chirudzi. Ukatarisa pamagrupu vanenge vatori nemagrupu mamwe kuchikoro. Saka munotone tumwe tumaboys twechitosenda zvinhu zvisina basa ukanyatsotera magrupu avo ekuchikoro unoti anenge ari mahwani. Saka hazvigadzirisiki. Ende munhu ukamuudza kuti haufaniri kutengera vana vako mafoni achiri mwana mudiki, anotokuudza kuti aiwa zvezvi ndezvekudhara zvakasara. Vakuita zvegeneration yavavo izvi zviri kupisa izvi. Zviri kuibata. But is there well, can we really say kuti it's because of technology kana kuti? Yeah, ndozvandoona, ndozvatovapo noti tiri kufambidzana nenguva. But I think people can still do something. Like zvipi zvavanokwanisa kuita? Isusu sevabereki handiti, we are living in the world yekuti taane technology. Handiti, we can't run away from that fact. Ende kuti titi vana ngavasashandisa mafoni kusvika vakura sezvatakaita isusu kuti takazotanga kushandisa mafoni taane ma 20 years. Hazvikwanisiki because vana vamazuva vari kushandisa mafoni. Pana patingambokwanisa kuti tigone kuvachengetedza kuti haufaniri kutomboshandisa foni. But I think what is best ndezvekuti vabereki vanenge vachifanira kunge vachichengeta vana vavo, vanofanira kuchengetedza vana vavo. In what way? Pane munhu akomenda vachitanzi munofanira kudzidzisa vana. Vana vanoda kutoudzwa kuti chamarika paindaneti pane zvakati. Bozi unofanira kutoziziva whether you believe it or you don't believe it. Vana vanotowirirana chete. Vanotoona magrupu. Kunyange ukaudza kwacho asi kuona zvandiri kuudza zvemagrupu atechi avanenge vachiita namagrupu aya. Saka zvimwe zvinhu zvavanoona imomo patone tumwe tudiki diki amhenoti wacho wakaona wakanzwa nezvavo vanga wakura sei asi uziva age yacho kuti vanga wane makore mangani. Vanga vari kuma age yachinoratidza kuti kuma is less than 10 years. Nanga tuma 7 8 uyu. Kuti tukomukangachikachiratidza tikadii cheko cheko. 7 8 20 vanenge vachitozviti vakura. Nototarisa tufana twekunigeria anonzi Manuela nekamwe keke kanonzi kane kadiki kacho keke.
wamboona eji yevafanira nemangwariro wakaita wanoona kutongwara zvimwe zvinhu vanoudzwawo nemafesi aipa kuita kwavanoita makomedhayaka but eji dzacho idzodzi kubva pa5 chaipo panenge akutoziva akutozviita munhu mukuru saka manje vanonetsa vakuda kupractiza zvinhu zvevanhu vakuru ivo vachiri vana vadiki pavanozosvika kuma12-13 years vanenge vatova vakadzi vakuru hapana chaunotomuudza anenge akutokuudza ndiye uri kuona. Aiwa, very true. Aiwa, thank you so much for contributing ngoma wangu. Regai ndimudza kuti pane anonzi Tino James arikuda kueda or something. Alright, Tribo, thanks man. Yes. I'm seeing some of you guys who are commenting and coming through. Thank you so much. Vimbai Wacho, how are you doing? Esi Vimbai, they say, Kudamsara, how are you? My sister, how are you? Yes, Tino James. I think something is happening in Mr. James. Unleash the beast. Unleash the beast. Mdara. Say. Murundi nzwe. Yeah, Andrukunda. Pana. Ndatora Mdara Taffy nyaya vari kutaura yekuti vana inonzi chi? Vana vari kuwana technology easier. I disagree with him. So ndirikunzwa so muri kuti chii ngoma? Ini ndiri kuti nyaya inenge yangoitika ndeyekuti vana vanenge vakazviona somewhere but zvoramba zvichisekuleta mupfungwa kuti zviri kumbofamba sezvikuita sei. Dzimwe nguva pamwe Mdara nemhomzi vanenge vachiona chii muriona ngoma Unleash the Beast. I'm seeing someone arikubvunza kuti inyaya yetifambirana. Okay, nyaya yatsira nezvayo ka pane tuvana pane video yafamba ndasangana nayo mumagroup handiti tuvana amene ndiri kunyatsooneka good. Pane tuvana twati chisota ndachirwana Stonyen tuvana 3 ndika kamusikana kakachidaisoka kachidai nzoko kachidai so. I hope you understand. Andika someone is asking kuti inyaya so ndo nyaya tiri kudiscussa iyoyo kuti what is it that is causing these things kuti zviitike and what is it that we can do as parents kuti tingaita sei kuti vana vasadarano vasarovana Stonyi. Sezvose izvozvo bcause tikati vasarovana Stonyi hationa kuti zvinogoneka here zvizvo. So I'm seeing at least the beast something happened to network yake. Let me hear takudzwa. Zviri sei takudzwa? Zviri sei? Aiwa, nice one. Taiona video zvakaoma. Zvakaoma Mdara. Vanhu ngavasadaro mana. Zvinotoita sei mulockdown? Aipa Mdara, zvingaitwa sei Mdara kuti izvo zvigadzirike kuti vana vasasvika pakudaro so bcause ukaona vana vakutanga ukaona mwana akukwanisa kuziva kuti ndogona kutora foni ndoisa ava daiso kuseta foni ava ndotanga kurova Stonyen. Nyangwe takati ndezvechikoro ka vana vacho havazana hazvichaite zvechikoro chete vakutopinda. Saka izvi zvinonetsa kuti titi vasiye hazviite kuti vasiye at the same time achinyatsoziva kuti nhasi ndapindewo palive pako ndiri kufara shamwari. Thank you so much Ngoma. Thank you for coming through. This I don't know, something is happening to his network, but let's continue. Hans video yacho iripi. Okay, video yacho kachinoitika ndechekuti manje I can't play video yacho pa YouTube but I think magroup mirimo or maybe if there's a way I could maybe send you if that is possible. I don't know how we can get in touch so that I can send you the video. Then right, and the video actually inoonekwa sei. Yeah, ndo pandiri kutika I think chete I can play the video but there's a video irimo magroup miri kutofamba so vana vanga vachinamana vana vanorovana andizvozvikana kuti vana vanorovana but muitiro vanga vachizoita vana ivavo vagona koma Glade and Bonds zviri sei aiwa ini ndiri boy
Taurai tinzi baba mapinda. Vana vandikatyamadza vakomana vandikatyamadza vanawa. Nezera ravo ka ndatya nawo. Komana Wavhundutsa ka. awa zvinovhundutsa. Bosi chikunadza ndechekuti uyo akaitoziva kuti foni inoiswa position yakati, otora vhidhiyo wotanga kuita zvavanoita, wapedza woziva kuti vhidhiyo rinopozwa nepapi. Uyazoona kuti right kwatiri kuenda nenyika yeka yemahwani chaiwo. Ndozvandizira izvozvo kuti vana vanga vachinyatsoziva. Fanike kamwana kamusikana kanga achitoziva kuti inini ndinenge ndakadai so. Akachitoziva kuti ndinenge kutobata maiki mwana. Maiki kutobata bhosvo. Kutangauridza ke bhosvo pipipipi bhosvo rake mwana wewanhu. Ndikuyemberai inini mandanazvo zvakadaro ndavhunduka ndikati is this happening in this generation? Melissa, how are you? So I'm seeing some of the people who are coming through, guys. Let me put a link so that vanenge vaida kupinda vanokwanisa kupinda as well. Noyese ane mukana kuti anenge aida kupinda anopinda. Whether you are watching us from Facebook or you're watching us from YouTube, you can still join. There's a link in the comments box. You click on that link so that you can join. So saka toita sei mukoma Clayton? Toita sei nyaya yakadai so? Zvautoda Messi yavapindire bozi. Semubereki unotangira papi chaipapo? Unotangira papi? Don't we have something that we can do about it? Like something. Vanenge vanoziva technology. Tibatsirewo kuti unoita sei. Pane munhu abvunza nyaya yesafe mode. Hanzi inonzi safe mode. Inoitwa sei? Chii chinonzi safe mode? Unoita sei kuti uite activate and something like that. But inezi macho atoona kudaro ka magroup emaWhatsApp ndio munotenderera mavhidhiyo vanhu vachiona kuti mabhosvo anoridzwa sei. Hachichaonyeonekwe paindaneti zvega zvega. MumaWhatsApp machina munzi vana ngavadzidze ndio musangane zvinhu zvakadaro. Saka kunyazoziva kuti tozvibatanidza sei? Toita sei kuti vana ndashaya kuti ndoita sei nevana ava. Thank you so much. Rakatimbonzawo ko hapana here maladies amana anokwanisa kumbopinda wapo. I'm seeing Charlize kid. Pakaipa Charlize mdara. kid mapinda. Kuri sei? Halo? Abo baba sisi. Aiwa bo. Ndikukunzai. Nyaya yevana ava ma1. Pakaipa. Zvotoda kuti vana ava vanga vachitoenda kana kusunday school chaiko kana kuti vambonodzidziswa vatorerwe mafoni avainawo because vanotiparira. Ndo pari kunzi tikada kuti titi tovatorera mafoni ka hazviite manje kuti titi vana vanotorera mafoni. Tikavatorera mafoni ndo varoda kushandisa kudzidza. Saka tozviita sei? Aiwa ka mafoni anogona kuiswa ka zveparental locking zvekuti vanokwanisa kungoaccessa zvavaroda kudzidza, then zvimwe zvese zvemavhidhiyo nechichichi zvokwanisa kana zvikwanisika zvikwanise kublokeka. Because zvikaramba zvakadaiwo ma1 manje ndinga ndeti sezvamapapa nemunhu angachitara panapa. Right? Someone was saying something about nyaya yekuti vana vari kuonera zvinhu muma-WhatsApp groups, of which WhatsApp haina ma-restrictions. Ndozvo zvandakaona. WhatsApp haina zvekuti unosaita kuti izvi zvingazisapinda, izvi zvingazisapinda. Vana kana angori mugroup mavhidhiyo ari kupa vana data rekuti vana vapinde paindaneti ndiani? Right? Kana handiti ndiwo mubereki uri kupa mwana data rekuti apinde paindaneti. Saka WhatsApp yacho ngatite make sure kuti hana WhatsApp. Ngatishandise mamwe ma-application ari reliable kuti vana vakwanise kushandisa because zvakadaiwo hazvidi kuti vana vakwanise kuona because zvinotiparira. Let's find another way yekuti tiite zvinhu izvi because WhatsApp haisati I don't think kuti iri relevant kuvana. All right. Thank you so much, Ngoma Charlize kid. All right. Right. Someone ati trainership trevor panashi ataura kuti safe mode unoiactivate like this. Ati you go up Google settings, uvoenda pakanzi general, uvoenda pakanzi safe mode. Not block
inappropriate images or videos. Then you'll be able to block my inappropriate videos and images. So you need to do that. If you've got mwana anoshandisa phone, inenge yakumeka sure kuti mwana haazoisiri maadverts, because vana vambe kuti mwana haaisi zvinhu zvazva ega. Stonyeni dziya dzaka haadziisi ega, but pane time yekuti mwana anoklika something handiti pabuda maadverts, unoziva aya anonzi mapop-up adverts aya. Kana uri munhu akamboenda unotry kudownloada mamovie for free painternet, unonge uchibva unoklika kuda izvo zvinobva zvanoda izvo zvobuda zvauko kwamuriwo uko, iwe wangu wasina kutoenda kwamuriwo, ungaida uenda unoona hako movie rako rinonzi chichichichi is it. So let's see some of the people who are coming through. Tinzo kuti vanoti chii. I'm seeing Takudzwa. Ladies asitomboaona Takudzwa zviri sei? Zviri sei? Zviri sei baba? Hello? Ndiri kukunzwa. Bozve kuti. Alright, ini ndiona pavana. Ndinoona pavana ndeyekuti internet vakuiziva and vabereki vavo vanoona kuti vane mari handiti. But nyaya iripo ndeyekuti vabereki tofanirwa kumonita vana vedu kukamira vanenge vachiita. Ndozvinoita kuti tichase zvitibatsire, because matasa kuona kuti vana havasi kumonitwa kuratidza kuti vangatori vega, kwavo vega, murumu mavo vega handiti. Saka vabereki vanofanirwa kumonita vana kuti vana vetese vana vasapote vachiita zvakadai. Internet yakanaka, indi teacher, but unoona nevana takakurudzira vaite mafoni, vaende painternet, but ipapo vana vanofanirwa kuziva zvavanenge kuona. Ndochokwadi ichocho. Ndokuti vana vangu tingoti vana vane mafoni but vanoona zvese zvese. Let us limit vana zvekuona. Kana WhatsApp chaiyo haina kushata, WhatsApp yakanaka, but mwana ngaazive kutaura nawo paWhatsApp ipapo. Vana ngave exposed kune zvinhu zvakanaka. So aya ndo mamwe madisadvantage etechnology. Ndo madisadvantage etechnology. Saka isusu tofanirwa kuziva kuti tofanirwa kushandisa technology zvakanaka kwete kushandisa technology zvakaipa. Ndo comment yangu iyo. Thank you so much Ngoma Takudzwa. Thank you so much for coming through. Ngatimbonza kuti vamwe vanoti chii, ndiri kuona pana anonzi Itso. Koma ladies amana, maladies hatina irana mai. Ndima tiri kutasira kuti muchatotaura wakaneso muchitudzawo zvamuzi. Kundaende. Zviri sei? Hapana ndiripo apa sha. Isi uri kuona chi? Hey baba. Yeah, uri kuona chi pa isha kadai so yaka. WhatsApp ayunambo yakashata too much, you know, because also iwo vana vacho sometimes maybe mabhukusa vechikoro vanoshare through WhatsApp, you understand? So I think I'm blame WhatsApp on this one, but I just blame vabereki, and I don't believe kuti vana vatomboendana kuchechi chekucheka, because you can see kamwana kakadaro kari kechisikana asidaro. Yeah, I think so. I think that's my comment. All right. Right. Thank you so much, Baba, for contributing. Ngoma Itso. Mwana kanyaya idzi dziri tiki. Bosi noza chinoitika tokona kuti edu mwana anofanira kudzidza, anofanira kuita zvinhu, anofanira kuziva Mwari and all that stuff. But mwana kuti akwanise kunzi adzidza kana kuti because Bible rinoti chitanzi train a child the way he should go, so that kana kanga akura he knows where to go and what to do. I'm seeing here ana mai anenge apinda. I'm seeing Melissa. Can I add you, Melissa? Mkoma kundai hapana Melissa, but Melissa. Mkoma kundai mukundinzwa? Hello? Yes, I can hear you. Yeah. Ndauya ndiri Melissa kwazi ndaona kuti ndakauya ndiri. Yes, ndiri kukunzwa mkoma wangu. Ndinonoka kupinzwa but ndine mapoints angu panapa. Zviri kuitika ndezvekuti mkoma kundaika the same situation dziri kuitika right now ndedzekuti pane chinhu chinonzi sex education chinofanira kuitwa nevabereki handidi. And as far as I can see, our fathers, they tend to avoid that part of sex education handidi, kutaura nevakomana than zvinoitwa nanamai vedu. Vanamai vedu vanotaura nevasikana kuti amfanire kudaiso, amfanire kudaiso, but vana baba vari kuavoid those things such as masturbation, homosexuality, organisms. Zvinhu izvozvo zviri kusiyiwa handiti.
zvinhu zvokuti zvinofanira kunge zvichitaurwa, because one side rakaleka mukoma kundai, vasikana vakange ndivo vega vanoudzwa, of which vasikana vatogara vane weakness ka, vakomana vasiri kuudzwa varivo vane the great influence kuvasikana ka, hey panenge pakaipa. Saka the first thing it's about sex education, haisi kungoitwa kuchikoro chete but inofanira kuitwa futi nekumba, handiti. Then number 2, takutaura zvinhu like kune zvinhu zvinofanira kuitwa zvokuti zvinoprotecta vana kubva like mashandisiro avanoita mafoni avo. Ndambonzwa pane vanhu vanga vachitaura mai manje vachiti pane like masecurity measures amunogona kuisa like kuti vana vasaone those explicit contents. So vanogona kuita inonzi set your engine, like something like this is a device, right? Munogona kuita anonzi Google setups lekuti munhu akange ani munoziva kuti makaenda pa Chrome makasecha zvamasecha, mangwana zvinhu izvozvo zvinoramba zviripo, zvinenge zvakasevhwa kuhistory. Saka vabereki vanofanira kumboita vachibata mafoni evana vavo, kwete kuvatorera. Vanofanira kumboita vachimabata vachisecha kuti zvinhu zvavanombosecha ndezvei, handiti. Vovapa futi guidance pane zvinhu zvavanosecha, zvinoita kuti izvo ka vana vanotya kuita zvinhu zvakaipa, handiti. Yeah, then the last thing, this one, that's why okay. The last thing, that's why ndauya Melissa ndiri murume, but ndachita kuti ndiri protecta my identity, handiti, because kune vanhu vanoti zviti my die hard fans, handiti. This is going to be brutally honest, handiti, ndichiti zvitaura ndakazvimirira as an individual ari kuita achihide his identity, handiti. Kune vanhu vakaita ndiruda kutonema nemazita right now, very sorry for that. Kune vanhu vakaita sana maititi, handiti, vanhu vakaita sana tetelicious, vanhu vakaita sana zodwa, I don't know her name, anonzani Habane here, I don't know, Zwa Habane, is it? Vanhu vakawanda vana Cookie, vakawandisa vanhu ivavo. They are doing such things pa internet. Zviri kudestroya vanhu. Vari kuzviitira for their self esteem. If you see kana uchita chinhu chinoita pleasurize your self desires, chinhu ichocho pamberi paMwari hachina kunaka, handiti. I'm so heartbroken nevanhu vakaita sevanhu ivavo, handiti. One day I made a comment and vanhu vakauya comment section vakanditukirira, but I was being honest, handiti. So today I just decided kuti ndakauya ndiri inini wavanoziva, vanogona kungondituka, handiti. But to be honest, those zvinhu izvo zvinofanira kuaddress. Wakaenda pa comment section yamaititi ukanonyora something, they will block you, or mafans achona anoti hanzi tinokuundura. So I used to know kuti kare ka paimirwa like kana pakutaurwa nyaya paitaurwa chinonzi chokwadi, kwete mafacts zvatakuita mazuva ano. Chinonzi mafacts kuti munhu ari celebrity ane influence, ngamboshandisa that influence kuita sex education, handiti. Yesterday Bev akabuda achitamba pa live yamaititi. What does that mean? Kuvana vadiki vari kukura, because they have access kuma Facebook accounts. It's free kuti uende pa Facebook live yamaititi uchinoona. Mukoma Ginimba vanotiitira ma live aya, toya tichisekererana panapa tichiti tiri kutsvaga kuti chii chiri kuitika. Tinozvitsvaga uko mukoma kundi, handiti. Zvakangofanana neAfrica. Africa is so filthy rich, but tiri kuenda tichinotsvaga mari kunze, handiti. That's why tisiri kukura as Africa. Tiri kuda kutsvaga zvinhu kusiriko instead yekutsvaga zvinhu pazviri chaipo chaipo. Ma-ideas tinawo, tinoda kumavanza ma-ideas totsvaga zvinhu zvisipo. Those people vanofanira kuudzwa chokwadi, handiti. Kana vaudzwa chokwadi, voziva chokwadi chavo, kuitira kuti vana life yevana igosevwa. Because I don't think kuti mukoma kundika mune vana venyu vari kukura. Vana ivavo right now pamwe havasati vane access kuma device akasiyana siyana, but pavachakura vachatanga kuona those contents. Chii chinhu chavanobatsirikana nacho? Hapana. So it's so sad.
kuti tiri kutiza chokwadi icho chokwadi tinacho. Alright, Mkomangu. Alright, yeah. So is there anything that can be done? What's the idea munhu kana achienda painternet, for example, sezvamataura, whoever anenge achienda painternet anenge achienda kunoita zvaanoda iye, handiti? Inini kana achienda painternet ndinechida kunoita zvandoda inini. Ndotoita nguva yandotombonziva kwewe seuri kutaura chisapota nhengi, seuchitaura chisapota nhengi. Ndotoda kapwezi. Vanhu vanenge vachiti inini I'm using my own data, I'm using my own, like I've worked for what I have now, or what I'm doing now, so I do what I want. Zvozonetsa manje kuti udze munhu cha iwewe zvavane influence, you should use that influence to do this. No, we are not saying ngatistopei zviri kuitwa namukoma Ginimbi nemalive. Hatisi kuti hatistopei maititi, but those same people mukoma Kundi vanouya pacomment section penyu vachiti ngatigadzirisei nyaya yevanai. Those same people unovaona vachinokuza ukoko, handiti tova tati tiri kutsvaga chinhu isusu tichitoziva chinhu ichocho. Hatisi kuti ngavamire malive avo, but the support yavanoona kubva kuvanhu ndo iri kuita kuti vaite zvinhu izvi. Everybody has the right kuita zvinhu zvaanoda kozi iye anenge atenga data rake, but at the same time vanhu ivavo vanouya panapo vachichema vachitsvaga kuti toita sei, handiti at the same time ndo the same people vanonosapota uku, handiti ndo vanhu vanenge vachichema kuti Ginimba anenge wasati aita live, then toti tiri kutsvaga nzira, iyo nzira tinayo. Alright, baba. Thanks mukoma Kundi, but vabereki handiti kana vakateerera ngavati mafoni evana vava aya vanongotsvaga musi wavanenge vakarayirwa vana vacho vombotora mafoni vombotarisa kuti kuhistory kunouyikwa nevana kwaya like zvavanombosecha zvii, kana vaona kune zvinhu zvisina kufanira ngazviadreswe ipapo mwana azive, handiti vana ngavaudzwe chokwadi kunzi izvi hazvisiri izvo, izvi ndizvo, kwete kuti tinovanza zvinhu kozi takavanza zvinhu pakaipa. Ina hangu ndakakura ndiri mwana wekuti ndairerwa ndichiudzwa, even mundaraunda waitondiudza sex education, saka zvinhu zvekuti ndoziziva from an experience, and zvinhu zvakandirera kusvika pari zvino nhasi. Handina nguva yekuti ndinotogarira pambedha kuti ndibonyore, handiti ndiri kutaura zvinhu zvechokwadi, handiti saka zvinondirwadza kana ndakaona mumwe munhu achiita the same thing. Thank you so much. Yeah, thank you so much, Mashoko Makukuti, Mkoma Melissa. Right, Mkoma Melissa, Wangashtiudzawo zvavangachititsanangurira vatana zvinhu zvakawanda, but some of the things zvavataura, Talent, how are you doing? Some of the things zvavanga vachitaura ndezviri zvekuti tofanira kumeka sure kuti tichanya kuona kuti vana vedu vari kufamba sei, vari kuita sei painternet. Handitika. It's unfortunate kuti we cannot control zvinhu zvinotaurwa nevanhu painternet. Izvo we can't control. It's something that is beyond our control. But what we can do is we can control zvinoonekwa nevana vedu. Anoona zvakafanana nepachannel inoyi. Channel inoyi tinoita nguva yatotomboita inonzi raw talk. Tichitaura zvinhu zvaizvo zvepazasi pemvura. Handiti kana takuita izvo hapana patingazoti vanhu vese ibvai panapo, because hatingazozivi munhu anenge achiona. Takangoona manumbers kuti pana vanhu vari kuona. We don't really know kuti toita sei kuti tikwanise kubata vanhu ivavo vapi, because chatokwanisa kungoita kungoseta video yacho kuti inzi no under 18, but chinoitika ndechekuti kana inzi no under 18 munoziva kuti internet inokwanisa kutrikika. Vanokwanisa kungogadzira account imwe inenge ine 27 years, ine 5 years kana ine 9 years. So it's very important, like some people are saying nyaya yekuita chinhu sex education ndo chinhu chakakosha, and it's very true. We need to do that. Kudhara taiti nana sekuru vedu vanana vaidaidere, but it's unfortunate kuti some of us in our generation hatina kuwana mukana wekudzidziswa zvinhu izvozvo zvofamba sei. So now it is now up to us, because we are now the parents. Kufanira kuti handi vanhu vakuita chirungu mazuva ano, takuita chinonzi chirungu chaicho kunzi aiwa chita masalad, hatichaite zvaya zvekuti tete sekuru chichichi. Isusu vacho taakuzviti tamasalad emazuva ano. We need to use chirungu chacho ichocho for the good. Kutotanga kutotaura nevana chitovaudza kuti shamwari pane chinhu chinonzi kurova Stonyen. Uchitaurira mwana wako kana ari mwanasikana utomuudza kuti pane chinhu chinonzi kurova Stonyen mwanangu. Unofanira kuziva kuti zvinofamba sei
unofanira kuziva kuti unoita sei kuti usangorova Stonyeni, and Stonyeni yako haufanira kungobvuma nayo. Unofanira kuti you should talk about those things. If you don't, someone is going to teach vana ivavo, whether you like it or you don't like it, one way or the other mwana achadzidza. But it's better for you. It's now up to you as a parent to choose. Kuti mwana wangu odzidza ega here kana kuti someone is saying hands they copy from parents. Yeah, I think so, but I don't know kuti mwana anozokopa from parents like how anenge achizvikuita sei. Pane vabereki vanotorowanirana mwana akatarisa set off emuzimbabwe. But would you do that even you? Mwana akatarisa utanga kutotaipa so mwana akatarisa. So pamwe nyaya iyoyo yekuti mudzimbabwe tine ma1 room saka dzongwa mwana vanonyepedzera kuti ara yasina titoziona kuti alright. So it's one of those things, but what I can just say is someone anotanzi ndoda kupinda plan show zviri sei sei ndoda kupinda kana kupinda, there's a link randaisa in the comments box, you can check that one over click opinda. Yes, so vanhu vanopinda maroom, wapinda maroom mu1 room ndo munoitika zvese zvezvo, but the best thing is vanhu vanofanira kuita nonzi education yezvebonde. Dzidzisai vana nyaya dzebonde. Vana vakaita zvekuona bonde pafoni panozoita ma3 mayama muchiona vana vanototorana votoita zvekutoda izvo. Apa mwana anenge aine 9 years. Chifunga kuti kana aine 9 years kana kuti 10 years kana kuti 7 years akutoziva kuti panobatwa bhosvo robva ratanga kuridzwa. Akutoziva zvekuridza bhosvo mwana iye. Chifunga kuti panozosvika 13 years anenge akuita sei, anenge akuita zvekudii chezvo. Yes, Period Zim Studios. Period yo. Zaite rezvo zvezvo Period. All right. Ndaona message yako. All right, let me work that. Let me work something out soon after this. But Period is here. Right, so ndo nyaya yatitaura nezvayo kana paine vanyowani vachangosvika. Nyaya yatitaura nezvayo inyaya yevana vaita video. Ivo vega kuti zvakatorwa vakawandirwa, vanga vasina wandirwa. Vanga vachitotora video vega, kutotora video kudai so kutoseta phone. Vatanga kutorwa green. Vanga vachita vari 3 nevo. 3 vana. Mwana musikana anga aine tuvakomana 2. Angakati wanongo anga achiridza bhosvo uku kumashure uku kumashure uku ari ma1. And some they copy because like uchigara mu1 room apo ne mwana ane 7 years apa Stonyeni. Yeah, so ipapo manje is something else futhi. Hey, I don't know how something can be done about that. And yes, continue start your channel the way unotsanangura nayo nyaya. Yes, thank you so much. Thank you for your support. It's a link again. Okay, so guys, time yedu yatofamba. I think we have to take, I think, 1 or 2 other people who can come through into Bataita. Someone is saying dance network yangu is doing serious. There's a link just now. You can come through if you want to come through. I think something is happening with my network now. Honestly, I don't really know what what I know is whether they're in South Africa and they're Namibia and they're Zimbabwe and they're whatever the case might be. I don't think it's a good thing with vana vaite zvavanga vachita vana ivavo. Vana vanosotana hatirambe kuti vanoita mahumbu iyoyo ndiwe baba ini ndini mai chichi. Vari pakuzoti mwana anotora video ototora kamera kutorekodha kudai so. I'm seeing Radio K is here. Ngoma Radio K. What's up? Chichiri kuitikapo. Yes, Radio K. Ndine chigero ndoenda kugera nemufesi wako. Yes. Say baba. What's happening? Ndara yemuchigere ndara mukuzika. Ndikuzoona vari kuchema. Vari kuchema nendebvu dzangu ngara. Ndebvu iyo. But anyway. Ngatipinde muchirongwa. Right. I think ndaona pane munhu abva apa papanga akanzi Melissa. Araisa mapoints are right. Nganditi. But I don't think zvinenge zviri much of importance kuti ti-attack ma-individual based with what they do. Remember, munhu kuuya
YouTube, Facebook, ritori basa to somebody, right? Saka zvakangofanana whether somebody is a physician, mumwe munhu ndimudzidzisi wemetsi, mumwe munhu ndidriver. People, they do different things. Hey, mumwe munhu kaya atore munhu, go to mommy. Thank you. Thank you. Andwana, saka mumwe munhu ndidriver, mumwe munhu ndimakanika, mumwe munhu ndimudzidzisi. So on this platform, yeah, so-called internet, and people, they do a lot of things. People, they don't just do one thing. And one. If we go and check, Zimbabwe, do we produce that type of content here, that type of pornography and all those kind of things? I doubt. I don't even know how many percent of that content Buddha panic by internet. That should tell you kuti tichiri nyika iri chiri kutoziva zviri kuitika. Chiri papo. Chiri papo. Nas, like I mean nas. Rombona advert. Yanga isto kutsvaga vakomana vane makore akati kuti vauye kuzoacta Stonyen. Uriwo chaiwo. $500 per session, $300 or $500 per session. It was an advert that on one of the big Facebook pages. But this is what is happening now. I know. Papa don't phone number. So no time wasters. But Onaka Kundai, Zimbabwe is a very small country, right? Such things, and remember, 14 million. 14 million of us one. Vanhu vanokwana one seat of the big countries. Tutara one seat. You understand? So those activities zinoisa kana kusvibisa nyika and they are very easy to be caught. And you may do it. And but kuribukwa kwacho hakusi kure. You understand? Just imagine munyika ine vanhu 14 million. How many days do you think a sex tape or a sex video will circulate before isati yazikanwa ndini? Zimbabwe 2 minutes. It's just 2 minutes. It's just 2 minutes. Saka, what I'm saying at the end of the day, we cannot control what comes by internet, but you can only control mwana wako wewe to start with, because internet. Right. Internet mdara yakangofanana neshiri dziri kubhururuka nepamusoro pedu apa. You understand? You cannot stop those birds to fly nepamusoro pedu apa. You get what I'm saying? Hanzi patinogona kuimisa kugadzira dendere musoro mako. That's the only thing you can do. So if you are not going to deal nemwana wako pa size inokwana, and don't expect if you are not teaching your child, somebody is. You understand? And they are teaching things that you don't want. You get what I'm saying? Yeah, that's true. So let it be known. And internet. But do you know anything? Sorry? How do we teach vana vedu? Right. How do you start? Unotangira pa age ipi kuti uti mwana ndafana kumuti mfana yagara pomza mfana iyi ningi inoshandiswa kuningirikina. Unotara na at what age yafana kuzita izvi? I think world is changing, Kundai, and times are changing, like constant things are moving. Unoza inindire mwana ane 4 years, right? Ndire mwana ane 4 years. Ane 4 years like yesterday. And mai vacho vaitaura kuti don't play pa washing machine yangu. And she answered mai vakakati it's a family it's a Aneta akati it's not your washing machine, it's for the family. Mwana ane 4 years. You understand? Saka kana mwana ane 4 years
kana mwana ane 4 years akugona kuprocessa that kind of information, handitika, that should tell you kuti inini pandakakura ini takakura chiziva kuti mapoto ndeamai abatwe, uchitonzwa dzakagara mungreens muya inonzi chikuvariro whatever chaigadzirwa chaicha makabhadhi aigadzirwa aya maitoudzwa kunzi makapu angu aya mubate ende musingamabate zveshuwa. You get what I'm saying? Yeah. So if you make a comparison now, that should tell you kuti mawani anenge akaita akatotanga. Saka the earlier the better. I don't know, because nowadays as well there is what they call child molester, what and my cases actually they are coming more and more and more. So zviripo ndezvekuti mubereki kana achiseparata nemwana wake piece by piece, mbichana, but you have to, the best way, I think, this is what I think, is a take or not, and the best way I think is to put vana muna Christ. That's the ultimate, and that is the above solution that I think it will work. Because dealing with a child on your own with the influence in a world right now, you might be a good parent, but kuchikoro kwaari kuenda ari kunomita vanhu vari wrong, and just like that. Saka makore ava, but do you have any pamakore Mr. Kuna ndezvekuti isusu titori behind. Do you have gore ramunoti mwana? Tiri behind. Isusu tiri behind, because whatever I'm technically thinking right now in my mind, this is the right thing, and it was on generation yane vanava anenge atori ahead of me. I will tell you a good story, my friend. Inini ndakatanga kubata phone inonzi phone yekudaira dzichiri PTC, anditoona yeye kudikirira yaya. I think ndakanga nda grade 5, uri kunzwa, ende phone iyi madaira ndakaita takabaya nhamba dzaya dzaibewa dzemahara dzaya dziri dze5 brigade, I don't remember, anditoona, uri kunzwa, nhamba payakadaira pachifoni paya takatiza kuita kunge tichatyoka makumbo tichimhanya, uri kunzwa, yangodairwa wanzi halo. But izvezvi kamwana kangu inini kanenge kaine tablet kaitobaya kaitorwa tablet computer chaiyo laptop chaiyo anoziya kuoperate at 4 years old, andona mwana ane 4 years anoziya kuti ndoplaya music, say how do I go to another folder, makatuni andikuda ari papi, she knows how to control the TV, she knows. So at 4 years, I'm talking of 4 years, somebody does that. And the processing moment iri kuitika pavanava is happening too fast, very serious. And zvekuti zvakafanana, I don't know how to put it. Ona mutu unofanira ngoitora kana 15 years kunge wakubereka. This time uri kutora 3 months unenge watobereka, watone mengo, makutodya mengo. And so you can never say I know what is happening. That's the honest part of it. But yeah, I just want to contribute as well. Kuti as much as tifanira kukontrola vana, vabereki tofanira kuzivawo zviri kuitika panyaya dzetechnology. I remember, I know of someone like vafana vechidika, handiti tovana kuti kana ngaida kuisa mastatus sezvaida paWhatsApp, kana ngaisa mastatus kachisawo mastatus anoda, bhozi anenge achiti akaisa status ka bhozi vanenge vachiona kwabva vati picture iyoyo yavaisa iyi, handiti kana kuti ndiana waisa pastatus, vanenge vachiita kumonita. Chavasingazivi manje nowadays kuti vana, mubereki asingatozivi kuti mwana anogona kutoseta status, hatiti ausingaoni iwewe semubereki, iwewe chete uri one hauioni, kana kuti mese iwe baba namai muri 2 hamuione, iye anoiona nevamwe vake. Vabereki havatozizivi izvozvo. Vabereki havazivi futi kuti mwana anokwanisa, ndakatozviona izvo, havazivi kuti mwana anogona kuita 2 maWhatsApp kana 3 kana 4 maWhatsApp mufoni one, ende anokwanisa kutoviga maWhatsApp acho zvekuti iwe ukasvika pafoni pako ka hautoi, ukasvika pafoni pacho unoziva kuti unogona kuenda pafoni iweyoka
ukatarisa zvese ukatodzi ofoni wotasaona nemagalari nechi zvese zvakachena, but foni inenge ine kumwe kwekuti ukaenda ndokunenge ine zvese. Anozati mushandisirwo wairi kuitwa nana baba vanenge vane musikanzwa wewe. Mushandisirwo wairi kuitwa nana baba vane musikanzwa wewe. apa muteta kuti makuvhura mafaira ka eri kushandiswa ndafambira nyaya hwana ikona kuvhura mafaira asiri necessary. Ayo, but izwaka somebody, izwaka. Before I go, mina ndisenda kutaura imwe nyaya. Unoziva isusu patakakura ka tichiri vapanani ngerenzi. Taiziva kuti tikatumwa handitika chinhu changa chakakosha paunenge watumwa kudzosa change. Handiti momuziva ibva wati dzosa change yangu kana wadzoka unotenga zvaunenge watenga. Handiwana. Saka ndo bataziva kuti okay chikudiwa apa ichange. Unoziva zvatakatanga kuita. Takataka kutengera madonuts muzvigrocery ravo ratiti tatumwa rari. Wotenga mabhanzi ako, wotenga zviponda moyo zvako. Handitiwana. Wobva wauya nechange paslip. Saka momuziva yangu ndotarisa slip yobva yatarisa change. Yobva yatati hazvinhu but tata kutowawachisa panguva iyoyo. Handiwana. Saka yanga iriwo generation yedu. Izvezvi mwana wangu ini haagoni kuita the same thing. Handiwana. Probably I know kuti I've been there. Handiwana. Saka takutorwa neimwe 10 times. Handiwana. Nekuti unenge wakarwa kuseri kwayo. That's how it works. Thank you so much, Mkoma Radio Kunakidza. Right. Thank you so much, Mkoma Radio Kunakidza. Guys, you go and subscribe to Radio Kunakidza. Thank you, Baba. I'm seeing Uncle. Uncle is here. Mwana pakaipa mwana. Teta si ni mwana ida. Bozi mwana stanga 89 years akuziva kuti kune chinhu 3 some. Heya. 3 kudaiso. Kutoziva kuti unobata uku kubva wadaiso uku kubva wadaiwo. Mwana mudiki kudaro. Funga kuti anenge achiitwa sei nemakava. Manje paanenge akunodaiso apa paanenge akunodai apa. Mwana anorohwa akazviriga iyeyo. Kanomonza Uncle Saint. Muri sese kesi. Vakomana munomborova vakomana. Masimaira awa tata masimaira. Muri sei? Tatichimboti tiri out nebasa. Hatoziva mudhara. Muri kutaura panapa iri kupisa. Tichimbotangira mumashure kuvapana vanga vachisota navo. Vapana vayo the way they were doing havana kuita sevana. Ndakaswera ndichianalyza kuda kunatsoona ndikaona kuti kubva pakasetwa kamera yakasetwa pachiprofessional. Kamera yainatsobuditsa view rese. Number one. Exactly. Ndopane point yangu. Ende mukada kucheka ka pakapedza kusotwa zvinhu yakabva yanonatsomiswa zviri professional. Nema minutes kana kuti netime yakatorwa ichishutwa ka. So vana vedu vakumberi. Vana vari kukura vadika. Vatova more advanced in the sense yekuti exposure. Vakurumidza sezvataura namukoma kunakidza vana vakurumidza kuva exposed. Exactly. Murikuona? So isusu sevabereki manje tane challenge hombe because what we need to control pavana vedu hazvisiri zvo zvataikontrolewa tichikura and never ever think kuti zoni kana iwewe kana isusu tairoerwa kuenda kunzisema nga muchidhigidha kuchidhamu cheukoka vapana vedu hazvisiri zvo zvavakuita izvozvo. They prefer to spend more time vachitotsvaga wifi. Unoziva kuti vapana ava vanotoziva kuti pakati ndinobata wifi, pakati hapana wifi, haye pakati yakadhapa. Vapana ivava vadika.
So what am I saying? Ndiri vana. And all right, ndinotaura kuti ma positions anga achirohwa pepa kurohwa Stonyeni pepa. Ukada kutarisa kuti kamusikana maitiro akaita nekadyiro kakaka kurohwa kachiseta nekasotero kanga kachiita kampana kanga kari kumashure kege. Those were professional. Azvizi zvinhu zvokuti zvinhu zvakachitoita sezvakarehesewa kare. So zvogona zvakazotofungirwa kunzi ngatichizviise pavidhio zviri zvinhu zvanga zvagara zvichitoitwa. So vana vedu chiri kunetsa ndechekuti tiri kuvavigira zvinhu izvi. Urikuona kuti isusu tichikura nanhasi kuchiri nevabereki vanodza mwana kuti iwe ndakakutenga. Iwe mwana anenge achitoziva kuti vakomana zvamuri kuita manheru ndo zvakandiwinza panapa. So chandiri kukumbira kuvabereki, let's go and tell our kids the truth. Vana vedu vanofanira kuti trust, because the moment yaunomudza information iri wrong iye achiziva iri right, they will never trust you again. They will prefer to go kuchikoro kana kuti kwavanotamba vachiudzana information. So it's far much better kutomudza kutoti mwanangu kana uri mwana musikana uri kuona kuti bhurugwa rinobvumidza kubvisa ka3. Bhurugwa ngaribviswa munhu achiita weti, munhu achigeza kana kuti munhu achichinja. Ukangoona kubvisa bhurugwa kechi4 chete patoshata. So isusu sevabereki, it's our responsibility kuratidza vana kunzira, not kunyepera vana tichivaudza zvekunyepa kuti enda ndakakutenga chichi. Mudza kuti shamwari ipapa pachinhu ichi chauri kutamba nacho ichochi ndo chine danger yese ichochi. Ndo mafungiro angu. So vana vedu havana vakura paenvironment yakati. Thank you so much, Uncle Said. Yes. So chimwe chinhu futi chiri kuitika isusu sevabereki tisu sometimes tinosiya foni dzedu dzine zvinhu zvakaita seizvozvo izvi. Because vanazvo mafoni ava mugomakundi, vanazvo sekundi zvine zvirimo. So kamwana pakanonobata foni kanonojumana nazo. Kotanga kuti iri type refilm. Because wona vapana ava vakaona firimu repfuti mangwana vanoswera vachizviita navhandemu, vanoswera vachimhanya vachizviita navhandemu. Vakaona firimu remacops and robbers vanoswera vachiita remacops and robbers. Kids they learn nezvavanenge vachiona, they learn. Urikuona kuti zvinhu zvakanyanyisa zvavanodzidza nekuona. So what am I saying? Ndiri kuti zvoni vana vedu ngativadzidzise. Also let's monitor zvinoonekwa nevana vedu. Let's be transparent. If you are transparent kumwana vanogaina trust kwatiri. Vagaina trust kwatiri, they will be free kutaura oro kubvunza about anything. They will be free to ask about anything. But tikaita chivanyepera you'll be wasting our time. Because they are already ahead. Thank you so much, Uncle Saint. All right, yes, thank you so much, Uncle Saint. Yes, I'm seeing Ngoma Digos. Ngoma Digos, I'm adding you now. Right, Uncle Saint, when channel yavo people by YouTube, you can go and check out Uncle Saint and you subscribe to his channel as well. Nowadays, it's important kuti tidzidzisane. Vana vedu tivadzidzise tega. Kwamirira kuti mwana azodzidziswa neYouTube. Handitika? Kwamirira kuti mwana azodzidziswa. Zvinhu zvakadzidziswa neYouTube. Stonyana. Let me see. Yeah, good. I'm seeing comatibles. Say. Zise Ngomadigos. Ngoma murizei. Murikuzwana sei? Zise baba. Muse. Nice baba. Taurai zvenyu mapinda. You see,
the thing is Okay, I think something is up. kuitika ndezvekuti handisi kunzwika here. Muri kunzikwa, taura zvenyu. Handisi kunzwika. All right. What I'm saying is zvinhu zviri kuitwa nevana izvi, most of these things vari kuzvidzidza from the people vavanogara navo, vanhu vavari exposed kwavari, and also vabereki vavo. For instance, handiti pane issue inoitika yekuti a single mother maybe anenge aine mwana ane makore, let's say 7 or 6, will get a boyfriend. When they do their things, vano neglect the fact yekuti mwana uyu ari kukura and could copy and paste zvinhu zvaanenge achiona zvichiitwa nevabereki vake. They would. Ani munoziva the romantic thing inodiwa nevanhu yekuti bhebi rinopfeka kahembe chete kanenge kakabudisa zvimwe zvinhu zvese kunze, then mukomana vanenge vachibika vachitendera mukitchen, and that kid is seeing, is growing up seeing zvinhu zvinenge zvichitoitwa, and vanozvineglecta vachiona kunge zvinhu zvisina kana basa. And do you know kuti vakadzi vane problem yekupfeka pamberi pevana vavo just because vanoti I've raised this kid achidini. All those things, they are adding up kuti vana, they grow up aroused. Do you know vanhu vakatarisa science kubva kudhara, isusu tichikura handiti vanhu vese vari ma-early 30s vachiri kuma-30 pataiudzwa zvinhu zvereproductive, kwainzi munhu anotangira kuva active mukatarisa makore aitaurwa nezvaakuitika zvinhu izvi, it's totally different, very much different. And vanhu vari kuneglecta the fact yekuti the way you raise, mukoma vabva kutaura mai manje vataura uncle vanga vachitaura nyaya yekuti monitor what your children watch, monitor what their interest. Unoona mwana machannels anenge achifarira, the kid is very young, anenge achiona If Loving You is Wrong, achiona Spartacus, achiona Banshee, all those movies chichinenge ichiitwa mamovie. There is a lot of sex, there is a lot of pornography that is there, and you neglect izvozvo. I live with a 11-year-old. But He hates me somewhere. Nokuti ndine PlayStation. Pane game race rakanzi 12 haatambi. Game race rakanzi 11. Okay. As long as iye asati asvika 11 haatambi. Anotamba magame akanzi 3, anotamba bhora. Handikwanisa kumuti atambe GTA, handikwanisa kumuti, because in GTA there is a lot of language. Fuck you, all those things. Sorry to say this, but ndo zvinhu zviripo, ndo zvinhu zvavari exposed to vana zvese mukada kunyazotarisa, they are exposed to the bad language, they are exposed to movies. Vabereki vari reluctant vachisiya vana vachiona mamovie. Handiti mukoma kundai kana muchazonzwisisa, handiti muri kugara muno muSouth, handiti hani munoziva kuti vanhu vanoona uzalo, handiti vanoona Generations, handiti vanoona all those dramas, masoapies in South Africa, they are also being watched in Zimbabwe. If you look, if tema muchiteerera rinonzi uzalo rimwe drama, a woman who circulates ku 4 brothers, vana vari kuona izvozvo, handiti brothers will change, a pastor will change 5 wives, vana vari kuona izvozvo. They will start to think kuti izvi zvinhu zviri normal, izvi zviri right, hazvina chakamboipa. Brothers, vanhu vanenge vachitonzi uyu ndeo kwa mukomo, they make love. Baba vanosiyira mwana girlfriend, kuti baba vapedza kudanana negirlfriend, mwana ndo paanowewo ipapo, ndo paanenge akutanga kuti where are we going. And mimi muri munhu anobata ma.com, and zvimwe zvacho what I like about you, don't show these videos, handiti zvakashata.
mukatarisa pane mavideos akawanda ekuti unoona kuti handina ngwanisa ndaiona video but I heard the story and I was so disturbed ne but mukatarisa kune vanhu vanovideorize vana kana kuti vana vakomana. There is a video yandakaona yevana vakomana 2 umwe akatoisa umwe dog achitoita zvaaita but pane munhu aivideorize video iyoyo. That person is an old person. What the hell? Inini ndikaona munozati kwandogara ndakanzwa vamwe vana vanga vari vanakomana vese vachiti hanzi vatambe mahombe. Umwe mwana mukomana kune mumwe mwana womukomana iwe ndiwe mukadzi munhu. Ndikati Satan zvinorovesa zvauri kuita izvi. Mwana womukomana anotamba nezvidhina haatambe mahombwe. Kana muchitotamba mahombwe munotamba pana vasikana kwete zvinhu zvamunenge muchiita. So you see kuti zvese zvinhu zviri kuitika izvi, us as parents we contribute 99%. It's not wrong kuti titengere vana vedu phone, but why don't you nguwa nenguwa mwana wako iwewe asati asvika 18 aise password pafoni yawakamutengera. Guys, we are Zimbabweans. Hatina zvinhu zvatinoti hanzi marights. Tikaadopta zvinhu zviri kune dzimwe nyika kune mararamire avo ndo zvatinenge takuita. Handi muri kuona kuti vanhu vane makore mangani vaita phone apa? Muri kuona kuti vane makore mangani apa? Pavanozosvika 15 years chinenge takuita. Ndo pane munyaya yangu kuti mwana uyo paanozosvika makore akawanda chii chinozoitika. Isusu munoziva kuti vana ava. Thank you so much Ngoma Digos going through. Thank you so much Kundai for this opportunity. Yes, right. Okay, thank you Baba. Right, guys, where has of food? I just found out less than an hour, and I'm for coming through. I'm seeing some of the comments. Munyarazi, Munyarazi is saying, the generation is changing fast. Remember, kuti vacho varikunza na baba na mai now vaimukira ETV midnight. Vachiona vasingabatwi what more hour. But I'm seeing Anita. I mean, Anita Murumere. Where's Anita? Yes, Anita. Okay. I think something is wrong with network. Yeah, Anita. So thank you so much, guys, for coming through. Mix and mingle. That's Zakari. Shamu is lacking on today's. Dr. Mudare said Shamu is lacking on today's parents, or in the name of spoiling our kids. Technology is good when it's put to good use. So as parents, be responsible, govern your children strictly, which is very true. Vana ngavarowe. But there's no problem with us beating up on our head. That's what I think. Ini mwana wangu bana mso akambotuka mama yake so like tongoti anzi zvainzi uyauite or something then ndovati tikanzi akati hapfutseke mama something like that ndikati ndikati batai munhu takamubata tikaita kukaka ngoma pana zvaozi kukaka ngoma tamukaka ngoma tikati mufana kunzi havatukwe amai havatukwe chero zvikanzi vafarisa sei nasei. This is our culture. It has nothing to do with kuti hanzi unozoita sei kana unozoita sei. Mwana haafaniri kudzidzira kuita zvinhu zvakashata. So tati isusu we are going to be having our very own mix and mingle. We are going to be having it mangwana, and we are back. Like I'm back. So thank you so much for your support and thank you for being with me every time. Twitter mix and mingle yedu mangwana. Saka please mangwana pane vanhu vaiva kwandiri vachiti ndorudo munhu akadai aripo vaiti ndorudo mudzimai ndorudo murume ndorudo munhu akadai so mangwana, if you've got someone you are looking forward to having, feel free to connect with me so that tinoita sei tinotaura nezvazvo tokutsvagira munhu wako waunenge uchida kana kuti waunodana naye. Handitika hanzi uri kublinga kundi. Does that mean?
Okay, so Hanzi Kundai and Sanambo Pinda box. Okay, I don't know what you mean when I say Sanambo Pinda box. Maybe you are saying Pinda live. If you want to come live, pane link rando isama comments. You just click on that link over Pinda. And then Canada Pinda yeah, Abigail is saying, like it or not, the world is changing. The old ways are no longer working on in this generation, which is very true. Very true. Let me try Anita again. Anita. Anita. I think something is wrong with network here. Anita, I'm trying to add you. Okay, so Anita and the Anita, Zoga, Pinda. Hello, Anita. I can't hear Anita. Okay, so thank you so much, guys, for coming through. I really want to appreciate you. I thank you for your support and for subscribing to my channel. Varugona Maripa Facebook. Please just go by YouTube and subscribe to my channel. Varugona Maripa YouTube. Please go by Facebook and subscribe to my my page. Then by Instagram, there's a page Rahanzi Kunda Istima. Apparently, about 2 or 3 so far. You just go and check Rahanzi Kunda Istima name, post akatwande, and also name followers akatwande. And my followers name my following name followers. Yes, and akatwande. Anzina said, I want to meet my perfect match, Mangwana. Yes, Mangwana, we are going to be making sure that right. We are going to make sure to go and say perfect match. So if you want someone, please, Mangwana, we are going to be live and we are going to be having people coming through and so thank you. Taku Bevin Maka, some people. What up? Say. Right, Lanzi, isa video IG kwangu please. Iwewe kudziku iwewe. Inapa Instagram pangu ndikina ndokusendera. Kudziku kana urindinza. Instagram yanganzi Kundai Chitima ineka dot pakati pa Kundai na Chitima kweyangu iyo. Ineka dot pakati pa Kundai na Chitima. So I'm gonna click pakanzi izvo